Muri Seiko, muri Zimbabwe tiri kusangana pano paSly Media TV. Tunaenda kuti hapo tulikuwa naye muri vatano kwa muri kokumati mana nyika tukuchenera support ya Mungu tipa tukuzona kuti muri like nekufollow wa Facebook page yedu uye nekusubscribe pa YouTube channel ari kukura zuva nezuva tiri kuramba tichingwerenga manamba zachikwira zvinozi kuti family yeSly Media TV iri kuramba ichikura zuva nezuva. Tiri kuencourage vese vasati vasubscribe vasati vafollow nekulike mapages edu iwaya tiri kuencourage kuti aiwa tipewo Christmas bonus. Iyo Christmas yacho isati yasvika nditika ndinokuda chikuru ndinokufarira chikuru nemiwo nesupport yamunoramba muchitipa tozati haisi nyore kuti munhu anogara achitenga mabhandle ekuti aone nyaya ndosaka tichiramba tichidzifambira panapo pane yekupisa yaAgnes pamwe chete nemukoma wakakunetsana kutererana vakakutorerana murume inyaya yekupisa pano paSly Media TV ngotsvaga ingoti Agnes munoiwana nyaya iyoyo. Tine nyaya zvekare yaFather Juma vakaromba vachikwanisa kunge vachiwana mushonga wekuti vanowana 1000 per day asi izvo zvakapanduka mishonga yakapanduka yakunyenga vakadzi vavo vakunyenga vana yakuitisa vana zvisingaramba kuenda kunguva kasingaperi mamwe maprograms anokwanisa kunge muchiona handitika haisiyo nyaya yandafambira. Nyaya yandafambira panapa ndeyekudare rasekuru Amadu. Kune nyaya inoti kusuwisawo zvekare irikuitika pakati pehama. Pane musikana akauya kwasekuru asvika kwasekuru sekuru vakamutiwo chidambudziko rakura uinaro iri rekuti uri kungopera ropa mumuviri rinoda kuti ugouya nehama dzako zvisinei kuti wakabvaenda kuzvipatara asi kuti ndigone kukubatsira zvakanatsonaka chaizvo kuda kuti uye nehama dzako. Zvonasuno auya kudare kwasekuru nehama dzake mbiri nevaningira vake vaviri. Saka tinoda kuti tigone kunge tichipinda mudare rasekuru tinzwa kuti zvakadaidza hama vane chekuita here nekupera ropa kuri kuita murapa wasekuru Amadu. Saka tinoda kuti tipinde mudaro musekuru unotipandira tonzwa kuti nyaya yakamira sei uye zviri kukonzerwa nei uye zvichapedzwa sei. Ndo nyaya yatinoda kuti tinge tichinzwa kuti zvakamira sei. Sokuziva kwamunisa munogara muchinonzwa sekuru Amadu vanotaura kuti handitaure kudiwa kasei ngavo vanogara vachikaita ipapa asi tisati tapinda mudare masekuru handitika tinoda kukuzivisira kuti kana muchinge muchirova runhare kudare rasekuru Amadu musazororoka kuma 1 AM vanenge vasisaite basa handitika nekudaro hapana usiti mudzimu unosvitswa usiku zvemudzimu izvi zvinenge zvichiitwa masikati madhara anotangawo makuseni kuma 9 ikokoko tichitoperawo kuma 1 ikokoko pamwe pacho vanenge vane mabasa vanenge vakuita sevakuita. Saka nguva dzekufona ndopanguva dzamunenge muchifona kuti tisazopesanisa panoda kushandira vanenge vachiita zveparunhare vozoshandirawo zvekare vanenge vachiita zvekumatare pai pamune mafona mukadayirwa nevadzukuru sekuru vanenge vane rimwe basa ravanenge vachiita. Nekudaro munokwanisa kunge muchibatsirwa murondedzerwa zvese kuti zvinoda kuitwa mudare rasekuru Amadu ndezvipi zvacho moteedzera zvinenge zvichidiwa izvozvo. Vazukuru vavanoshanda navo vazukuru vanotrustika vanodayira mafoni avo ivavavo nekuti vari kudayirai pamafoni numbers ayo ari pano paSly Media TV handika. Nekudaro hapana chikuitika kuti muzoti pamwe ndakutaura nebhogas kana kuti ndakutaura nemunhu anosinganzwisise zvavanenge vakurongira izvo ndo zvamunoteedzera. Kana vakuudzayo kuti muchaita 1-on-1 video conference kana kuti video call nasekuru Amadu nguva dzakati ndo dzinenge dzichiteedzerwa vachizoita izvozvo. Kana kuda kutaura kune vaya vanoti ndakutaura nasekuru direct aiwa ndakutaura nasekuru vangu ndo vandinoda aiwa kuti basa rifambe zvakanaka hakuna kambani isina mareceptionist handika. Ndo zvatiri kuti tikudzidzisei pano padare rasekuru Amadu asi pari zvinoizvi regai timbopinda mudare rasekuru tinzwa kuti pakuuya kwemhuri iyi vachaudzwa kuti ndiani ari kukonzeresa kuwondoroka nekupera kweropa kwemuhama yavo iri mudare rasekuru Amadu. Ngatipinde mudare. Tukwazise sekuru. Makadii sekuru. Iripo wakadii matari. Matari tinawo muzukuru. Handitika. Aiwa kunobviwa kutsveni. Tapindawo mudare renyu zuva ranhasi. Mazuva anga atifambika. Aiwa ndizvozvo sekuru. Tiri kuona mune vazukuru venyu nhasi vari mudare. Aiwa ndizvozvo muzukuru aiwa tinawo vazukuru. Ndekekutanga here vachiuya? Ndekechipiri kuuya. Ndekechipiri. Akatanga kuuya. Alright. Akatanga kuuya akatoka. Alright. Akatanga kuuya nedambudziko afambawo. Kusvikawo nzvimbo dzasekutagona kusvika pano. Alright. Kusvika kwaakaitawo pano. Aiwa tinotenda sekuru. Regai ndimbotaurawo navo zvishoma nana. Tinotenda. Makadii henyu vazukuru vasekuru? Tiripo.
kwakadi kunobviwa hanzi vakatanga kuya ndimi ndimi. Alright, mama ndaida kuziva kuti raive dambudziko rei rakakusvitsai kuna sekuru uyezve sekuru makavaziva sei sekuru Amado mukwidza isi pembishana tinati zvakaitika ndezvekuti inini ndisvike pana paita dambudziko regumbo gumbo iri ndakadonha ndadonha ndakapindira mugomba ndichifamba saka ndadonhera mugomba ndakangoita zvezvekukozvuka panapa pamupimbira pandakakozvuka pamupimbira ndakazoenda kuchipatara ndaenda kuchipatara ndobva gumbo riya ndakanorapwa asi rakaramba richiita sei richizvipa gumbo riya kusvikira vatiri gumbo renyu rikuda x-ray saka ndakasvikira pakutorwa x-ray ndatorwa x-ray kanzi gumbo renyu hazvina kusvika pabhonzo asi makakuvara saka vadare izvozvo vakazosvikira pakuti nyama yanga yaibva yanga yaneurwa saka ndakasvikira pakuita kubviswa nyama yanga yashata yanga ineurwa iyi saka pakabviswa nyama yanga ineurwa ndakazobviswa skini apa payakuvhara papavhurwa paipabviswa nyama iyi ndozvakaitika. Zvakaitika rini? Zvakaitika muna June gore rino. Alright. Saka kuti muzosvika kuna sekuru makazosvika sei? Kuti ndizosvika kuna sekuru kuchipatara uku ndaiwedzerwa ropa. Ndakawedzerwa ndofunga kanokwana katatu ndikawedzerwa ropa. Saka pakazosvikira pakuita umwe chiremba wakanditi murikuda muchiwedzerwa ropa panogona kunge paine chipamwe zvisitombori zviri kuda chipatara zviri kuitika izvi pamwe zvakutoda kuti mumboita sewo mumbofamba murega kumirira chipatara chega. Saka ndabva ikoko kuchipatara ndakazoendawo pamwe pamasowe pandakatorega ndimboenda kunoita sei kunobatsirwa. Ndaenda pamasowe paya paya ndakadofa ndakatobatsirwa pamasowe ipapo ndabatsirwa pamasowe ipapo pakazoitawo vamwe madzimai vanga varipo ndo vakazotiti imi gumbo renyu iri mamira rakaita ere dai mamurumwe mambochisanganisa kana mamboita kana zvechibhoyi zvazvimumboshandisirwa mishonga yechibhoyi ndoka ndatoti inangwa ndava ndoita sei kwandoziva kuti vanhu vanoita zvechibhoyi. Mai vaya vakasvikira pakutiti kana muchidawo zvechibhoyi ndogona kukupaiwo nhamba dzandikupai mumbobata sekuru ava vakambobatsirwa mai vangu vaine dambudziko rinenge rei. Apa kumasowe mamarapwa here? Masowe ndakapuwa munamata asi hapana chakachinja. Hapana chakachinja. Mai vaya vandipa nhamba idzodzo vakatoti ndakatomboenda ikoko naamai vangu vakanoita sei vakandobatsirwa ngokuti dambudziko rinenge riripagumbo renyu vanga variona. Saka vandipa nhamba dziya dziya ndobva ndazoti zvangu mumwe musi ndobva ndadzifona nhamba dziya dziya dzavakadipa ndadzifona nhamba dziya dziya ndobva ndataura nasekuru avo ndataura navo sekuru avo kusvika vakandidzawo mafambiro kuti ndisvike kupi ndisvike kupi. Ndakauya kuna sekuru kushuma ndobva ndasvika ndobva sekuru vaona zvazviri vaona zvazviri sekuru ufunga vakabva vataura kuti ndiri kutoona hamusi mega mutori nedambudziko nditoona mutori nemumwe munin'ina wenyu atoriwo nedambudziko futi raainaro asi ndiri kupera ropa mese murungoita zvekuita sei zvekupera ropa munin'ina wenyu futi andori nedambudziko iroro rekupera ropa. Saka vatsanangura kudaro sekuru vakabva vatiti ndinoda kuti muuye semhuri neimwe hanzvadzi yenyu pane hanzvadzi yenyu yandiri kuda pamhuri yamuchaita sei yamuchaita nayo inova ndiye mukurumba menyu. Saka ndakabva ndaita sei ndadzokera kumba ndakatanga kufunga kuti saka hanzvadzi yacho ndakatanga kufunga kuti hanzvadzi yaanonetsa hamunhu asinganzwisisi ukada kuti musanangureka kuti handitobatsirwa haatodi kana nekutozvinzwa. Saka ndakasvika pakugumira kana kuti ndikaindoshandisa zvandapuwa nasekuru. Saka pandakanozvishandisa zviya ndazvishandisa hanzvadzi yedu yaive nehuro kuti kana ukaenda kuda kumuudza dambudziko rako ndo vakagara pa koda unotsanangura kuti zvakamira so aibva ati ngatinamatei kuti ngatadi kumbofamba zvaibva aiwa ngatirarei panapa tichibata kunamato ndo zvavaikuita. Saka pandakabva ikoko kuna sekuru ndashandisawo zvandakashandisa zvavakandipa sekuru ndakazoda kuti vandifonera. Pavakandifonera vakabva vati uri sei kuhanzvadzi mazuva ano ndati budi ini ndiri kurwadziwa gumbo rangu rikuita sei riri kurwadza pandakana chenji zvikanzi hanzvadzi ini andafunga kuti hamino kana paine kwaunozivawo kwokuti tinokwanisa kunoita sei kunobatsirwa tiita sei timboenda tese. Ndobva ndati auraiti budi tichataura. Saka ndokuzosvika kwamaita
ndokuzouya kwataita ndakabva ndafonera vaningira vangwa ndobva ndachivaudza kuti kuti ndozvavaita sei ndozvakataura kuti vandifonera sevataura so ndobva ndakazobata sekuru ndikati sekuru hanzvadzi yangu ndozvavaita sei zvairi kutaura saka tondisva kana sekuru itai sei uyai nako ndokuuya kwataita nhasi. Aiwa, tinotenda mama. Sekuru? Mzukuru. Madare ndarinzwa. Tinodzorera kwamuri. Timupfuurire mberi sekutaura kwamakanga maita nemuzukuru wenyu kuti uyai semhuri. Mugovabatsira kuti dambudziko regumbo ravo ringe richipera. Saka ndinongotipfuurirai zvenyu mberi sekutanga kwamakaita Matare. Hanzi ndinofara muzukuru komana wakugona kupinda mudare muno nhasi. Hanzi ndiwe kababa wemhuri, ndikuona vabereki venyu kuberekai vakashaya, asi pane zvino ndiwe baba pamhuri. Ichokwadi izvozvo. Hanzi unozviziva here kuti vana ava vari kutambudzika? Ichokwadi. Hanzi saka unopiwa kudii nazvo sababa? Saka tauyawo kuno kwasekuru. Hanzi ndiri kuona pane madzudzo pavana ava, pane ushereketwa huripo. Mototibatsirawo sekuru sezvo munokutaura kudaro so kuti tichitokonzeresa. Hanzi iwe hauzvizivi here zviri kukonzeresa? Pane chandinoziva sekuru. Haichokwadi sekuru. Hanzi rega ndikutsanangurire mafambiro awakaita, ndiwo kukonzeresa zviri kuitika pavana. Sei mandaiva sekuru? Hanzi ndiri kuona una chechi yaunopinda, chechi dzechirungu kai? Ichokwadi. Hanzi uri mukuru kakuchechi ikoko? Ichokwadi sekuru. Hanzi ndopakatangira matambudziko evana ukabva paukuru hwechechi yako ipapo? Pomuri kutaura sekuru, ichokwadi izvozvo. Hanzi une kwawakaenda kaiwe? Ndisitomboziva sekuru. Hanzi rega ndikutsanangurira. Tsanangurai sekuru. Hanzi une kwawakaenda mukati menyika ino uchinotsvaga zvinhu zvokuti ugone kuwana ukuru mukati mekereke kaiwe? Ichokwadi sekuru. Hanzi nhasi unoripo pachinzvimbo mukereke? Ichokwadi sekuru. Hanzi saka unoti kudii nazvo? Saka tatouya kwamuri sekuru kuti muzotibatsire. Hanzi zvinhu zvawakanopiwa izvo muzukuru zvakanopanduka ka nhasi uno zvakuti kwaiwe uri pachinzvimbo kweisusuwo towanawo muripo upi, saka zvakutambudza vapwere. Ndatitomboziva kuti zvinozondipandukirawo sekuru. Hanzi ndo zvakaitika muzukuru, zvinhu zvawakanotora kwazvida ukuru hwechechi zvakanopanduka. Pomuri kutaura sekuru, ichokwadi. Ndatisingazivi kuti zvinopanduka. Hanzi asiwo kubvumirana nazvo here kuti kune kwawakanotora zvinhu zvokuti wane ukuru? Ichokwadi sekuru. Mamusiki. Ndondishamisawo kuti munozvizivawo sei. Chitotibatsiraiwa sekuru, saka tauya kuno nemhuri yangu iyo. Hanzi hazvina mhosva muzukuru, asi kutora kwawakanoita kungakusiko kuti uda kutambudza mhuri. Ichokwadi sekuru. Hanzi waidawo kuti uvewo mukuru, asi zvinhu ndo zvakazongonokupandukirawo, asi wanga usina chinangwa chokuti waiti uda kutambudza mhuri. Ichokwadi sekuru. Unasononika zvifumura muzukuru uchamira sei? Mutotibatsirawo sekuru ipapo. Batsira kwangu kutofumura kazvo. Kuti mhuri iri kutambura ke. Dzimba hapana, urwere uripo, ropa rikupera. Uyezve ndikuona mwanakomana akagara kundingira atangoiti arombe chairo. Unodhaka muzukuru. Urikuzvifambisa sei? Urikuzvifamba sei? Zvinhu zvese hazvisikana kutombondifambira. Hausuda upenyu hwakanaka kurarama wangu. Unoda upenyu huraitika sei? Chii chiri kumboitika? Chakumakombi, mungoshandira mari dzedoro idzodzi.
zvinhu zvese hazvisikana kuti kana pfungwa dzekuroora chinoedza dzitombonini hakuna maishandiswa zvokunoda kuchena zvinhu kunofamba zvakanaka. Hanzi musatsamwire henyu mukoma wenyu amunoti baba. Zviri kuitika izvi hakusi kuda kwake. Haana kunotora achiti anoda kukusenzisai. Akanotorawo achiti ada kuwanawo zvinhu zvakazonopanduka nokusaziva. Mvesese vambo kasingatenge chimutenga mukamenya kamwamenyaya zinachitika zvimene tizigazisa zenda kuno zvinoda kugadziriswa. Hanzi munobatsirika vazukuru. Tiri kuona vasikana vadzimba hapana, asi zvikwere vanazvo, hapana ari pamurume ka. Tatambudzwa vana pano tingopuwa mwana hapana kana asandidi kuti munhu wazukuru nokuti kana mauya mukati medare rangu inotaura zvanenzwa nene ataure uya totaura zvanendichita sei zvachiona ndozvainotaura asi handiti zvamauya pano zvandakuita neshuwa maitoramba kuti hando dzenyu gona kamenyu gona kuyakafara asi nokusvika kwayo yasvika nokuda kuti kwangu nokuti kunosvika papi pano saka handinoti muite bopoto handiti muno mukati medare rangu zvinhu zvigone kukujekerai dzimba idzodzo dzamukusvira dzigone kufamba zvakanaka muitewo kabanja kunoda kudzimba iwe muzukuru ndinoti ronda yara kuchema kuti ndoda kuti kuba nhasi tanga kupa zvandichakupa ndori zvine zvigonofamba zvakanaka handiti ropa iroro ungochema kuti ropa riri kupera kuti ndakuda kuti ropa iroro pauchazongoa kuzoenda futi kuchipatara uchinoonekwa ikoko otozotaura daiwa ropa ravamo unanzwisisa nezvandichakupa ndoti zvine zvigonofambira kusinga Unogona kuvhurako mucheka wemuzukuru vamwe vazukuru vanoona vaonewo kuti vanenge vane makumbo akadaro vagona kuzozivawo kuti vanobatsirika. ndinenge ndichida kuti vazukuru mukuona muone zviro tikataura ndinenge ndichidaiwa pamwe vari kuita chi madrama kuti muone zviri kuitika mukurarama zvirimo mukurarama. Zvamukuona pane musikana muzukuru akagara apa ndimukona dambudziko nare. Saka kana mune matambudziko akadai munouya pana sekuru mugone kuita sei kubatsirika munobatsirika. Nokuti pane zvimwe hongu zvinoda kuenda kuchirungu chipatara zvimwe zvacho zvinoda kuchiwana zvimwe zvacho zvinoda kukreki chokwadi. Asi kwese kubatsirikana asi usangoramba kwamira nezvikwemwe chete aiwa kwandiri kuno kwatichaita sei kwandoramira ndiri uchazviregera uchibatsirika kupi uchiwanza uchazviregera uchibatsirika uchipatara uchazviregera uchibatsirika kukreki. Asi kana uona une matambudziko akadai izvawo kusvika munase kubatsirika. Sekuvari kuti pane umwe urwere hunenge huchidawo kuti rumba handisi kushora kuti kukereka hazviiti kana kuti kuchipatara hazviiti. Hanzi pane zvinodawo kuchipatara, pane zvinodawo kuti ubatsirwe kukereke, pane zvinodawo kuti vanhu. Saka hanzi usamire panzvimbo imwe chete ukaona kuchipatara kwaramba ukaona kukereke kwaramba chirwedzowo zvopasekuru. Zvemazukuru kunenge makatera muchiona zviri kuitika apa pane umwe urwere ndingati munoti kuti umwe anogona kuita mapundu yongoita kunge chibhande kudai chakatendera kudai minoti munoti kudi urwere Pachirungu unonzi herpes. urwere wazukuru kana munandozvata mwazukuru vanonyara. Urwere haungopera kana mukaenda kuchipatara kuti mapiwa zvamunomapiwa ikoko asi unotorapika ini ndinorapa. Uchingotanga ukaona ndozvauya ita kuti ugone kusvika papi pano kubatsira urwere kuti ndinoita sei ndinorapa musazviregerere ende musanyare kuti zvandine urwere iwo wataurawo moti ndichasekwa nenyika kwete muzukuru unorapika. Kana waita urwere hakusi kunzi wakutofa kwete
asi unoita sei unorapika ndinorapa urwere hwokusimbacha hanzi ndinova kubvunzera zukuru kubvunza tinavo pasekuru kubvunza kuri pasekuru ndikutotenda kuti sisi vakauya pano kubudza kufamba kwese kwataita paupenyu life isifamba zvakanaka asi mukuda kusvika kwataita pano nhasi tiri semhuri baba vedu vairamba kufambawo nesu ndototenda sekuru neruoko rwenyu nebasa ramakatotibatira kuone kubatana semhuri tirakutangana sekunaudo vachibatanidza saichaiso tega sekuru aiwa pakanaka zvikuru ini ndiripo pakubatsirai tinotenda sekuru ndicho ndakakudzana makapinda mudara chiti muzvikuru ndakakuudza chitaiwo wabwapa kuti babwa wenyu vantu ndichasvika pabhekano sekuru aite sehangu ndakakuudza kuti achata sei asi handisi kuti anoya sakafamba achiita sei achitsvagawo zvokuti kuzomusimisa pano aone hukuru papi zvinhu zvakasvira zvaita sei zvapanduka ndasona zvakumwa ichi ropa ndisaona paunoenda kuchipatodza hauna ropa waenda uneso hauna ropa waenda uneso hauna chi hauna ropa ndokwazvaibva muzukuru asi handisoti kana ti zvamabva pano munosvika munobatirana matemo ita sei kwete ndozvipedza ndini handimamusika maiziziva kuti achasvika pano asasvika mwana kukura hanzi nekurewo kwaunoda kurerera nasekuru inini ndiri kureva kuti ndaureva sekuru zvinhu izvozvo ndinouya nazvo here kana kuti muchaitozviparadzira zviri muriko kumbeko kana kumbeko hanzi ndichazviparadza zviri pazviriko zvakanaka sekuru nototi pasiri pamusoro esekuru ini ndine kubvunza kushomanana nako navahanzvadzi vevasikana kuti maifamba kuchivanhu here kuti muwane mukurudzirwe kuchechi maida kukurudzirwa ndanzwa zvinzi maida kukurudzirwa pachinzvimbo chemuchechi imimi zvamakanotsvaga makazvitsvaga kupi ndakazvitsvagawo mozambique mozambique alright saka muchiri kuenda here kuchechi iko zvino ya ndiri kuenda saka kuchechi vanozviziva here kuti mune zvamunazvo vatomboziva imi mune mhuri here ndinadzo hapano ane dambudziko kumhuri kwenyu vana venyu apangu akuru zvachingobata vana vamenya alright aiwa tinotenda hanzi zvinodai zvikuru kopachinzvimbo pandakanozviparadza kuchaiti kudiko nechinzvimbo icho mungatotigadzirwa sekuru kunoku hanzi chinzvimbo tiri kuchida here musoro ndikutochida sekuru hanzi chirega ndiite zvandinoita kuti mhuri isaparare neurwere ndotenda sekuru chinzvimbo cheiko baba ngangodawo kuziva zvano ndiri mukuru wekuchechi mukuru muri mufundisi muri chi muri elda muri ani aiwa ndiri mufundisi alright aiwa ndizvozvo pakanaka muzukuru akundezizva kufundisa nongo chikudaro kwamhuri yako kwaifundisa kudii unovaropa singazivi sekuru mhuri yako apo uchaifundisawo kuti kudii apa naimuzukuru nekuti ndiwangwa chini yako uchaifundisawo kuti kudii ko vanoonawo vachadzidzawo zvipi mutotibatsirwa ipapo zvakanaka muzukuru handisi pakati pokufumura handisi pakati pokunyanzisa asi ine chaichemo ndichokuti ndoda kuti ndigone kugadzisa mhuri yako urwere zvese zviri kuitika wagone kuwanawo dzimba urwere upero zvekumwarura zviite sei orarama zvakanaka muchengetedzane zvakanaka dii ucharamba uriko zvako nofundisi wako iwo handisi kuti ufundisi wako uparara asi nawo iripo ndikuti ndada kuti ugone kusvika pano tikwanise kubatsira nehanzvadzi dzako nemunini wako asaitawo nemunino zvari kuita izvo handiti kukonzereso kubata hongu zukuru unofamba izvo zvokuti munoenda muchingibata zvingapusikaniki muchabatisa zvinhu zvine ndiko mangwana zvozopanduka zvapanduka kudai zvakupa dzudzu mhuri yakutambura imhuri yako kuti vakatadza kuchengeta varoora vane dzimba dzavo vakatadza kuchengetawo saka iye zvino zvinasono vakuda kuchengetwa neuchachengetera
bhozi dzimba hapana, apo vane vana vanochengetwa uyo kumabasa hapana mari dzakaiwana, akungotora zvinodhaka. Pane kwakaoma sekuru. Hanzi handireva kuti vanhu vakaipa muzukuru asi wakaona wapiwa midzi ine mutemo kunzi wafanirwa kunzwai wafanirwa kunzwai ibva waziva kuti pashata. Hanzi sekuru ina ndirombese mishonga yangu haina mhiko. Totenda sekuru. Handisisa. Ndikore mazuva munogona kuzoenda pane vamwe sekuru vasiri inini. Ukonowanzwawo mushonga uyu haubatwe nemukadzi haugezwe nguva dzakati woziva kuti patodi pashata. Hanzi sekuru ini mishonga yangu haina kuti yabatwa nemwana chinongoera kuti shandisa toite mashandisiro anoenda kuudza. Haina kushandisa wakawanda. Aiwa, zvakachema sekuru. Hanzi mukanzwa anenge achitokaromba ukauya kuno unouya nemunhu wacho kuti andei kwamunoti ndakanoromba uye naye pano ine handirombese musazotya kushandise mushonga wazvikuru nekuti yangu haina mhiko. Handirombesa zvikuru, handirombesa. Indoita zvakaita sezvakachena. Nevafundisi ndoda kuchenura ivo nhasi pano. Ndamasvika padare vasekuru amava. Hongu makabata zvamakabata mukabatiswa. Saka ndada kuchenura. Kune vanenge vachinzi vakaromba pano ndinoona handizika. Ndakaita sezvakaromba ina handirombesa. Hanzi ndine kumwe kuzvunzera soko. Handina ndinokuda kuti timaone kuti kuvanga pandiri kuitawo muviri mangu. Ndanga ndakatosimbawo savakoma vangu ava asi izvezvi tapera. Pakanaka zvekuti ndinokubatsirai handiti nenya muchabuda apa ndichaendawo mudare mugone kupiwa zvishandisiro zvekuti mugone kushandisa nditi dzimwe dzenyu dzigone kudzoredzana handiti zvikuru komani tichakushamba uchageza pano tibvise paura handiti dzigone kuzorodza shonga wakapiwa iyo kuti mhuri yako igone kurarama zvakanaka handiti saka ichaita nguva nemi mumatara kuti mugone kubatsirana. Totenda sekuru. Ndinotenda zvikuru. Ndinotenda muzukuru. Ndinotenda sekuru. Ndachida kungoti mungotaura sekuru mamuchitaura nyaya yekurapa zvirwere. Ndaida kungoti mupamhidzire zvimwe zvirwere zvekare zvamuri kubatsira panapa kuitira kuti kana kune vamwe vane matambudziko vange vachizobatsirwa nasekuru Amadi. Tanzwa iyo yamapurisa chironda chamapurisa mudzimai. Pane here zvimwe zvamunoti vazukuru ngavauye ndinozvipedza pano? Ewa zviripo. Ndine kune vaya vanodonha. Ndinoti pfari. Vanodonha vaya ndinoita sei ndinorapa. Kune vaya chikosoro chikuzarirwa chiyechi. Ndinoita sei? Ndinozvigona ndinorapa papi? Pano. Kune vamwe vanenge vakarasikirwa nemisha. Vanodzokera kupi? Kumisha. Ndinozviita sei? Ndinozvigadzirisa futi pano. Nevane yemabasa. Vanetseka nenyaya yemabasa. Pano ndinoita sei? Ndinozvigadzira. Nemusha munenge manetsa kuti musha munenge manetsa. Vada kudzora vaganogadzira vagone zvakanaka. Zvese pano ndinoita sei? Ndinoita. Saka zvizhinji zviripo zvandinoita pano. Unogona kufona uchida kuziva kuti sekuru zvakadai ndinokuudza uri kubatsirika papi pano. Saka sunungukai vazukuru makateerera. Musangonyara musagare muchitambudzika. Misha umu mune zvakawanda zvinogona kuzvikudzudzai. Asi muchitadza kuzotobatsirika papi. Muuya pana sekuru ngone kuita sekubatsirika. Hanzi vazhinji vacho vari kunonyara nemuhwere hwanosangana nawo vanofana kunotsanangura kuti uri kudzimbikana nezvakati. Nokuchika vanenge vaida kuchika mbereko. Mbereko vakunetseka mbereko. Pano kuita sei? Nemwe kupindura kusandura chinyoko nzira ndanga ndine vana vakomana vega ndakuda vanasikana panapo ndinoita sei? Ndinosandura ndinoita zvese. Saka sunungukai kuya kuti mugone kubatsirika matambudziko api? Akafanana newaya.
zvizhinji zvatinoita chatisingaite kurombesa pana handirombesi vazukuru ini pana handiite sei handirombesi ende nguva dzangu dzematare vazukuru ndinoona pane vamwe ndine muzukuru wangu ini handigari nerunhare muzukuru wangu anogara nerunhare anopota achinotaura ine vazukuru vangu vanofona ma5 kuseni muka ndinoda kutaura naye ndinoda kutaura nasekuru ini handigari nerunhare matare angu pano ndinotangana 9 hwanokoko ndichita sei ndichipfiga matare ini handisi pabhizinesi ende kana wasvikawo zviri pandiri kana usina kusvika munguva yacho nezvigone kutangudza dare rako handikwanisi kubasa nokuti handisi papi ndine nguva yangu yakuita sei yandinoshanda handingoshanda chero kana ukati nguva neusiku wafona ndikuya matare kweni ndapinda matare ndigona kubatsira kuitwa zukuru nguva yangu ini 9 o'clock mangwanani 1 o'clock manheru ndinguva dzanovharari matare saka musazonetane kuti aiwa toda kuona sekuru chete toda kutaura nasekuru inini wakataura neni 9:30 9 o'clock nechivhura chimatara 9:30 mune nguva yekuti ndigona kutaura neni asi panguva iyoyo futi zvakare kana ndava nevazukuru mukati mwari mudaro hamukwanise kutaura neni nokuti ndine vamwe vanenge chiita sendichibatsirawo zvavangofanana neiwewo kana wauya mudare ndiriwe ndikubatsira uyo ari kufona ada kutaura neni ndokusiya here uri kudare ndobatsira vari pangini zvinoita ndotanga ndapedza vandopedzera vandozopinda wachi handimapanzwisisa saka panzwisei papazukuru zvaionesa nemuzukuru unzi aiwa tinoda kutaura nasekuru homu sekuru amadi ndiwo vanhu vhidhiyo ko handitaki kana muda kuona sekuru amadi ita vhidhiyo ko zvakanaka nenguva dzari kutaura idzodzo muonana neni zvichemo zvenyu zvimwe kana muchida kuziva mukabvunza sekuru vanenge vanhu vanokuudzai sekuru vanodai vanokuudzai zvese ende vatadzosvitsa shoko kwandiri vanosvitsa vachimutaurira vashanda kusiva ndichine kurevera zvikuru aiwa kubatsirika munobatsirika zukuru ndichati kana mabhaba mucharipira mudare kunokubatsira yatiti aiwa tinotenda sekuru unoziva uroyi hwokunzi zviri kubva panext door unenge nani zvinonzi uri kubva kwana sekuruko zvinenge nani wokuzonzi unokumburi machete wozonzwa futi kuti nyaya yekuda ukuru neugaro nezvekusimudzirwa kutyiwa nekutyisa uri kuchechi zvinonyanya kutyisera wozonzwa zvekuti munhu anotokwira bhazi kuenda kumalawi kunogara mudare rekumalawi kuti utsvage mushonga wokuti ugone kunge uchitambirika uchidiwa uchikurudzirwa kuchechi uchiitwa mukuru uchiita sese izvozvo asi zvinhu zvatinotarisa kuti zvinenge zvichiitika asi zvanzi zvaitoitika asi kurwadza kwazvo ndikokuti unonzwa sei kana mwana wamai vako achikurwadzisa unonzwa sei kana mwana wamai vako achikuendera kun'anga kuti hanzi ufe neaccident unonzwa sei kana mwana wamai vako achida kuti zvese zvaunazvo uite rombe zviparare zvinhu zvinorwadza hama dzangu upenyu murapwa wasekuru wanga wakupisa tsitsi asi chatinoziva ndechekuti kana munhu achinge aridza huwi kwasekuru amatu vanotaura kuti anditaure kudiwa nekudaro vanopinda nemo uye vanobva vataura muroyi wachona achizvinzwa kuti zvawakaita iwewe ndiwo wakonzeresa kuti pave nedambudziko mumhuri menyu zvisinei zvinowanikwa asi chinongokurudzirwa ndechekuti regerai kubata mishonga muchiti imimi muda kuti mukurudzirwe pamabasa ndio mishonga inozopanduka yenyaya ndichikutaura kwafadha juma iyaiya vakatora vachida kuita mari izvezvi vana vavo vakuitwa varume nezvikwambo vakadzi vavo vakuitwa vakadzi nezvikwambo izvozvo zvinhu zvinowanikwa pamishonga yese mukatarisa matare ese atinoita atakaita panapa kana kuti waenda kwasekuru tasvo waenda kwakanengo waenda
kwasekuru Mariga Zhuru, waenda kwasekuru Zinondo, waenda kwaniko vese vamunoona panapa, vana sekuru vese vatinita matare panapa, matare mazhinji ese zvawo 90% ndiye vanhu vakatora mushonga vachindira kuti ndirime, vakatora mushonga kuti business yangu riite, vakatora mushonga vachiti ndoda kuti zvinhu zvangu zvinatsofamba. Mishonga yelaki isiriyo inozopanduka mazuva zvozvonzi pane nyoka. Sikutaura kuti panike anonzi Father Juma ndakauya nekamudzi ka1 chete ndakakaputira mujira, asi ndokazopanduka kuti pamusaka pakazonzi pane nyoka, pane nyanga, pane chizvise. Saka ari kutora nhasi ndiye munhu asina kukwana, nekuda kwekuti tine mienzaniso inobuda pamatare ese atinoita pano paSly Media TV anokuratidza kuti vese vazhinji vari kupinda mumatare iwayayo. Handitika vese zvavo vakatora vachinzi mushonga welaki, vakatora vachinzi zvinhu zvako zvikuitire zvakanaka, asi nhasi uno vave kuchema. Upenzi hwemunhu anotora nhasi uno zvese tiri kupai matare ese aya muchaaona, wozoona kuti pekupedzisira akaromba uya wena ndiye ave nenhamo pamwe chete nemhuri yake. Saka zvinozi kuti munhu akaromba ari selfish nekuti anopedzisira akukuvadza vamwe vake. Pano paSly Media TV ndataurisa zvataurwa mudare masekuru avantu mazvinzwisisa, uye nezvavari kutarisirawo kuti muite kana muchida kushanda navo kumatare kwavo. Musafonawo usiku kweduwo, fonai nguva dzakatarwa kubva na9 kusvika na1 masikati vanenge vakuitawo zvimwe zvinhu mumatare imomo. Murambai muchiedza kana muchinge mafona, asi foni dzikasadayirwa zitandozopesa tufana. Ndakamirira Kundai Chitate ari pano paSly Media TV ari kuita kamera pamwe chete nekuedita. Tinoti rambai muchisubscribe, rambai muchifollowa, rambai muchilike mapages edu. Muri kungozoona kuti tiri kukunzirai nyaya dzakasiyana-siyana. Nekudaro mangwana ngatisangane zvekare mune zvimwe zvirongwa. Pavideo section pakazara mavideo 8000 mavideos, haungashayi chekuona.